mafanzi muri NGODA. NGODA ndiko kusanga tichibika zwa munoda. Sero kachingita pamadi. Ayo ndizvozvo. Muto muchiziva kuti mune murimbo. Anditi. Ndikona mukoma pakandeza kubasa kana chatongono ndikasvika ndomboti papei yacho ndisandashanda ngumbofanira ndipewe mbichana nditese mbotumira mhuri kuti usazofane nzara kuno. Unotoziva situation yamasiye yake tokumba. Handikupanzwisa ndosaka watozituye kubasa. Hapana zvandakanga. Chiku, zvese ndarongedza vanisenya. Yesu. Kumuri kumadeyese. Muri kumadeyese. Iwe, afamba apoti. Upenyu. Oh, avana apo chakaipa. Ngondipewa hangu mairi. Kuitroka pakazongoitikana kanjodzi. Iwe. Njodzi yei. Kuitroka kuitroka. Semunhu asaroka pa. Andikujairwa zvinzwa. Asara apota. Iwe. Unoda kumba kwenyu izvo zviri zvinzwa. Tusera begumba ntaenda. Pana zvokurunga iwe. Hapana basa rentaenda. Ndoenda kubasa kupi? Ibe baba mzana undijaira mazvinzwa. Samuntu zoidena nisina umaona maisaenda nawo. Yatozokuona manje. Ndiwo tori neproblem iwe. Emergency yeya unotaura emergency kwauri. Nditoriwo munhuwo asara apota. Munhu afamba ndane njodzi. Maswere. Taswere maswere sei. Mukurirana rapo. Naimi murume mukuru. Ndiri kumuperekedza zvakanaka tava pano. Ndarongedza zvinhu zvese mbegi. Munhu kwakuti ndakangano chinhu. Ndati ko chii chingava chii munhu asi kutaura. Kwagumhanya mumba. Kwakubuda nemakondomu. Ini ndikatiwo sezvo muri kuendawo ndati ko muri kumadii zvikanzi kuitira pakaitika emergency. Ndechindisireyo maire emergencywo. Emergency yeyo. Hauzoti muri mwezi afamba apoti. Mwezi nganaenje nogara kubasa. Ndanda kuenda kubasa. Munhu akuta kutaura nyaya kuti aziye. Sema makarongera kupota imimi. Ko kuvimbika wemimi. Hamusikora makanganisana isinyoro. Neitaure henyu. Zvimwe zvinovigwawo mukadzi anosala chifunge naye. Kufunge nei? Indangotaura ndikati afamba ita se apota zvinopokana. Ndikati uchindisira mairi asara apota. Hanza afamba apota. Ayo ndakawanda naye. Iwo amangani kwa makana. Ayo ndipe kuno. Anuzvona. Saka iwe ndoona kwashandisa manje. Sawiri. Asara apota. Sawiri. Saka iwewe. Handina kubanza kwandichaenda kana. Hapana kubanza kuti zvei. Ora tsaka pana matodya iko naye. Mimi mungatadzenda basa nekuti munguda kuzokushanda. Kushanda nestress here. Stress munhu ari kusara ane njuma ese. Kutadza kungozvibata kungotadza mwedzi wose. Zvebasa zvapera Sawira sori hako. Handichaenda kubasa ndakwanichaenda. Nenhama iri mubombo. Ngatizokeremba. Sinyoro. Yakuno. Nei baba. Nene makondomu. Chicho chine. But mwana chimai mwana. Pachirumeka. Sawira zvangaita zvika. Zviri right. Apa utira kuchengetedza iye nemukadzi wake. Saka kwarume ndonge zviri right. Because unongoti chengetedza chi. Mesi. Saka kuroti mimi amusikuda kundichengetedza nekuti kana kubva tarorana 20 years 25 years dzatarorana amuna kana rakashandiswa zvaro kana chipepa chekuti chanamira pahumwe yebhurugu mangu yana chobvobva wakana amuna basa neupenyu wangu mameseji mangana ndobata mufoni menyu makozi mangana munofonerwa kana rakashanda kana remahara kana rekuchipatara asina zita yemanone mamuiti chichocho ndakutoro senyaya iwo una nyaya dzakupinza saka zvikuru kuti munobasa neupenyu wangu makona uchengetedza kwangu usarwadziwe naika chingosi ya wangu